for you to share this grief with us. We are very grateful. We don't take neighbors for granted, brotherly, sisterly countries for granted. So when this gesture is extended to us, it's only normal for us to say thank you and thank you very much. Please pass the message to President Mnangagwa. And we have been having challenges with the family as to agree burial rights. By now, they've already announced the program of the funeral. We do believe that we will be able to reach consensus. My approach, our government's approach, for me as head of state, is to focus on dialogue rather than conflict, to focus on positive dialogue, not to roll out the powers of the president all the time. So negotiating, agreeing with the family, listening to their concerns, their desires, has been something we decided to invest in and not to just push through things. So we apologize for the delay. By now you should have gone away with the program. So we believe we'll reach some conclusion with the family, amicable conclusion, and then we'll be able to communicate the funeral program to you as Zimbabwe through President Mnangagwa and yourself and the government and the people of Zimbabwe, our family members across the river. Where I was brought up, if you asked the description of Zambia and Zimbabwe, we use a term we call Zimzam. So that's how we define ourselves, Zimzam. Good afternoon, Your Excellency. My name is Margaret Ruparanganda. I am Deputy Director responsible for Africa in the Ministry of Foreign Affairs and International Trade. Thank you. Good afternoon, Your Excellency. I'm Air Commodore Walter Chikukwa, Acting Chief of Staff in the Office of the Honorable Vice President. Good afternoon, Your Excellency. I'm Ambassador Charity Charamba, Ambassador to the Republic of Zambia, and also Permanent Representative to COMESA. Thank you, Your Excellency. At this point in time, sorry, sir, before you begin, certainly want to acknowledge the formidable service you've rendered to your country, General Chiwenga, and that's the appropriate designation, Mr. Vice President. At this point in time, sir, I would like to hand over to you, Mr. Vice President, to begin your remarks and convey the message to the President. Thank you. President Hakainde Hichilema and the government and the people of Zambia on this loss. We are brothers and sisters. We are only separated by the Zambezi, which we did not determine, but it's a matter of history, but we are one people. Zimbabwe to be where it is because of the role that Zambia played. One, as you received us and kept us. And second, most important, you were the frontline state. And we have a deep history that binds our two people and our two countries. Sekuona kwa muri kuita pa video muri yeZimbabwe kuti vipi Chiwenga vagadzira ukama wakanaka na Hakainde Hichilema vanova vari president wepa Zambia. Sezvo muri kuziva kuti ZANU-PF mazuva apera even now haisi in good books ne ruling party yepa Zambia, but tiri kuona kuti vipi Chiwenga va in good books ne ruling party yepa Zambia. Sekuona kwa muri kuita muri yeZimbabwe zvisina kuwedzeredza kana kuita sei. Ndofunga mangozvionera pa video kutoti chetiri kuona kuti munhu awengwa
ndivamunangagwa nemabasa avari kubata mhuri yeZimbabwe. Zvisinei, dai vamunangagwa vanga vachiri kufarirwa nevanhu pavaiti 2030 agenda, dai vanhu vanga vari kutoisimbisa. Iso yose kuona kwari kuita 2030 agenda iri kusimbiswa nevanhu vavanodya navo, ndo vari kungosimbisa tumapercentage tushoma bati mhuri yeZimbabwe kusanganisira nevasiri maZimbabweni munyika dzakatikomberedza sort of like kunana Botswana, South Africa, Mozambique, vati hatisi kutarisa macitizens aiwa, tiri kutarisa vanotoita zvematongerwo enyika, mapolitician chaicho ekunyika idzodzo havachadi kuti vamunangagwa varambe vachicontinue because situation iri munyika yeZimbabwe vari kuiziva, vari kutoti dai VP Chiwenga or opposition yakanga iri kutungamirira nyika yeZimbabwe at least zvinogona kuita zviri nane, because vanenge vachiona kuti mari dziri kushandiswa nevaya vari kuita corruption, mari idzodzo dai dziri kushandiswa muzvipatara. Mungadai musina dambudziko munyika ino yeZimbabwe tikutaura nenhau dzezvipatara, nhau dzekugadzirwa kwamatara, nhau the development chaicho, zvimwe zvachigona kukunyepera masanction, but inonga iri mismanagement inonga iri kutoitika because munhu akatenga mota kana kuti ye 1 million wakatengera vanhu mota sedziri kuita chivhayo nemari dziri kubiwa navanhu vakawandisa, because chivhayo ari kuba mari achitengera ndo zvitobva zvaita kunga sort of like ndiye ari kuba mari yakawanda, but vanhu vazhinji vari kuba mari munyika yeZimbabwe vamwe vacho havasi kuda kuzviratidza zvavo. Tongoti mari iri kushandiswa nachivhayo dekwa kunzi iri kusupply mishonga muzvipatara munyika yeZimbabwe, mungadai musina dambudziko remishonga uye mungadai musina munhu anobhadhara chipatara, vanhu vachirapwa for free, but ndezviri kuitika mismanagement ndo yanyanya kukonzeresa kuti vamunangagwa vange vachiwengwa neruzhinji rweAfrica yese, kunyanya nyika dziri kuSouthern Africa dzakafanana na kutangira kuna Angola, Malawi, zvichiuya kuna na South Africa, especially vagari vemuSouth Africa vatowenga government yeZANU-PF nepamusaka pekuti vanhu vakuenda kunotorera vanhu mabasa avaifana kushanda munyika yeSouth Africa, because vagari vemuSouth Africa vari kuchema kutoti isusu hatichakwanisi kuchaja mari dzetinoda pamabasa edu etinokwanisa kunge tichiita, nepamusaka pekuti especially vanhu vekuZimbabwe from Malawi neZimbabwe wakauya basa randaifana kupiwa as a South African citizen ndokuna ngatodochaja kanoti 12,000 pabasa iroro, then munhu muforeigner anouya asina kana mapepa kana chi ongoti basa iroro ndipe kana kuti 4,000 5,000 then otowana basa iroro. Iye kwaari inonga yakawandisa because anonga ari kubva kunyika iri kutamburwa zviye, so kwaari inonga yakawandisa. Uyo agara arimo kwaari haina kuwandisa because agara ari munyika ine upfumi. So ndo mamiriro zvakaita mhuri yeZimbabwe kutoti VP Chiwenga nava Hakainde wavaka ukama husingaite zvinova zviri kufadza vanhu kutoti VP Chiwenga ndo watotarisiwa kunzi ndo pamweni wangatorula nyika yeZimbabwe zvinenge zviri nane, because nyika iya chanyanya kuiuraya inhauwa yecorruption. So zvina hazvina kumira zvakanaka mhuri yeZimbabwe, ndo nhauwa dzatauya takakubatirai muzuva ranhasi uri musi wa15 iri Sunday, ndo patikupai nhauwa idzi mamiriro adzakaita. Zvisinei, VP Chiwenga vanga vari kuZambia musi wa14 nezuro, ndo pavanga vari kuZambia vachigara meeting yakakosha yavanga vachigara nava Hakainde Hichilema. Vakazonzi munosvitsawo mamessages andakuunzai aya kuna vamunangagwa kutoti zvinhu zvavari kuita hazvisi right, zvinhu zvavari kuita hazviitwe nemutungamiriri ari kuda kutungamirira nyika zvakanaka. Zvisinei pamwe togona kuti kukura, but hatingamboti kukura because tichitarisana Ramaphosa vava vanhu vakuru, but zvavanenge vachiita munyika yeZimbabwe especially
ndofunga Southern Africa kunoku ndiye munhu atongosara atongori munhu mukuru because Ramaphosa mudiki kuna president Mnangagwa. Bodzi wese wakungotonga even paMozambique apa ane 54 years ari kutonga. PaBotswana I think it's 56, one ana Hakainde Hichilema I think it's 58 56 ndo vanhu vakungotonga especially iye ndiye atosara ega. Ndofunga ndiye mukuru asara kuSADC kunoku ari kuda kurambirira ari pachigaro zvinova zviri zvinhu zvisiri kudiwa neruzhinji rweSouthern Africa, kutanga kumaministers ekudzimwe nyika, kuma-government stakeholders nekuma-citizen, ma-civilian, munhu wese haachadi kuti vaMnangagwa varambe vari papresident because wakundikana. Even wagari wemuno muZimbabwe zvatowa wese, havachatodi, zvatowa wese chaichai.